Muri Zimbabwe kumatumana enyika kwamungave muri muzuva ranhasi anova iye 30 December 2025 apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana ngari kekutanga muri Zimbabwe kusvika pano paZimstream TV tinokukumbirisa nenyasha dzaMwari, tinokukumbirisa nenyasha dzaJehovha kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tine update takubatirai maringe nemota dzamuka dzakatsva muzuva ranhasi dziri pacar park kuwadzana extension. Ndo kwaitikira mapictures amuri kuona pascreen awo muri Zimbabwe atiri kuratidzai mota dzangomuka dzakatsva kuwadzana extension pacar park. Ndo zvaitika izvi muri Zimbabwe muzuva ranhasi. So as you are seeing pane mapictures aya atiri kuratidzai. Just before we show you the video, pane mapictures ari pano aya. Then after takuratidzai these pictures tichazokuratidzai zvakare video riri pano muri Zimbabwe muzoone kuti chiko changa chichitora nzvimbo. So zvaimuka zvakaitika muzuva ranhasi 30 December 2025. So mapictures mamaona muri Zimbabwe chasara kuti chikuratidzai video racho rechiitiko ichi kuti muzoonere mega kuti zviro kwazvo chiitiko chakaitika. So muchinge maona video muri Zimbabwe tichazokuratidzai zvakare mamwe maupdates ari kumberi. So muri Zimbabwe mavideo racho takuratidzai mariona zvamuka zvakaitika muzuva ranhasi kuwadzana extension. So pano muri Zimbabwe pane nyaya tambo tichipa live maringe nekusungwa kwaNobet. So pano muri Zimbabwe takuona kuti pane mavideos akawanda ari kutendera pasocial media aNobet kutonzi akasike kutanga achiita zvinhu zvake izvozvo. So toda kuratidzai mavideos iwawawo enzvimbo dzakasiyana muri Zimbabwe achiita chiitiko ichocho. So pano muri Zimbabwe zvinonzi pane pakambosungwa asungwa vakabva vatiza nefriend yacho yanga ichidriver, then that person anga achidriver akabva akuwara zvakanyanya but iye haana nyanya kukuwara zvakanyanya. So pano muri Zimbabwe tonombokuratidzai video ra2023 raakaita futi zvakare zvekusinecha futi murume umwe foni. So toda kuratidzai that video muri Zimbabwe apa anga achitoitira murume futi murume chireva zvokuti munhu uyu anga asingatyi. So for now toda kuplay this video, but this video ndera 2023. So without wasting your time, let us give you. So muri Zimbabwe takuratidzai mavideo mariona video randataura nezvaro video ra2023. Asi pano muri Zimbabwe tine zvakare another information yatoda kukuratidzai. Tine video riri pano poita zvakare mapictures aya ari pano aya muri Zimbabwe. We are seeing kuti this is the guy wamuri kuona pascreen uyu, and mota iyo muri Zimbabwe yamuri kuona kuapa right uko apa right corner. That vehicle vakaita nayo accident mushure mekunge vaba zvavanga vaba, then pavanga vakumhanyirwa nemapurisa vakabva vaita sei, vakabva vazoita accident. So ipapo zviri kunzi Nobet haana kunyanya zvako kuwara zvakanyanya but driver wake ndiye akanyanya kukuwara. So video iroro muri Zimbabwe pane mapictures zvakare ari kutenderera. Mapictures iwo anga atori neblood kuface, but zvinhu zvine blood hatibvumidzwi kuzviposta pano paYouTube, so hatisi kuzokuratidza izvozvo. Asi muri Zimbabwe pano before takuratidzai video iroro vaita accident akatosungwa, then vakazosungwa because vakabatwa munzira because vanga vaita accident. Nobet akabva atosungwa mino vakazorekedzwa ne. So mukomana uyu aiva neshavi rekuba chairo. More cases against him are now coming to light. Nobet Sapambela once snatched a phone
and go into a getaway car. While fleeing from the authorities, the car crashed, leaving the driver seriously injured, while nobody only suffered minor injuries. Watch the video in the comment section. So tikatarisa pano zvinozonzi a previous post, more information is coming out about a phone thief nobody Zapambela who was arrested this morning. Reports show that he was previously arrested in Brookline, Pretoria, phone snatching case and later released on bail. It's unclear how he was able to get released, but this will be fully investigated. The latest victim is believed to have filed a police report. More cases are expected to be opened against him. So as we are hearing pano zirikonzi nobet atosiwa on bail, asiwa nemapolisa on bail, ndo zviri kutaurwa pano. So ngatimbona video iri pano muZimbabwe mushure menge vaita accident nemota iri pano iyo. So for now let us just put this video moona vaita accident vasungwa, but pakutobuda mashoko ekuti mukomana waita sei aregedzwa. Without wasting your time, let us show you the video. Kusaltenga kerabut. Ya, uskata mayanu. Hey, lie down. Why you want to stand up? Lie down. Lie down, we. Nalala, we. On your stomach. You're not. Oh, you got that. On your stomach. So muZimbabwe vanhu vanenge vakasarudza kuti isusu muupenyu hwedu hwese tichangoba, ndo zvavanenge vakati upenyu hwedu vanenge kuti upenyu hwedu tazvipira kuita sei kubvutira vanhu matauni. So vanhu vachinzi vari kubira vanhu kuSouth Africa vanogona kunge vangori vanhu vashoma shoma but vachiita macases iwawo akawanda. So because this guy fungai kuti munhu anoraramira kuita sei, munhu anoraramira nezvinhu zvekuita sei nemafoni ekutora ekuba. So munhu iyeye muZimbabwe zvinotoreva zvekuti munhu iyeye kana zvirizo zvinomuraramisa pazuva anobira vanhu vakawanda zvese sekunge nzvimbo inenge ine mbavha dzakawanda iro anogona kunge vatori vanhu kana 10 vachipedza kana muDurban mese. So nyaya pano iri pano muZimbabwe toda kukuratidza mapictures ari pano as we are seeing. So this is another picture of that guy. This is another picture of that guy as we are seeing. So tichisangana zvakare muZimbabwe pano paZimstream TV tichizokubatisai kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. So for you to be part and parcel yezvese zvatira nazvo pano, just subscribe then turn on the notification bell, and for now it's bye.